First Samuel chapter 3. First Samuel chapter 3 from verse 1. The boy Samuel ministered before the Lord under Eli. In those days, the word of the Lord was read, and there were not many visions. One night, Eli, whose eyes were becoming weak, that he could not see, was lying in his usual place. The lamp of the Lord had not yet gone out, and Samuel was lying down in the house of the Lord, where the ark of God was. Then the Lord called Samuel. Samuel answered, "Here I am." And he ran to Eli, and he said, "Here I am, you called me." But Eli said, "I did not call you. Go back and lie down." So he went and lied down. Again the Lord called Samuel, and Samuel got up and went to Eli and said, "Here I am, you called me, my son." Eli said, "I did not call you. Go back and lie down." Verse 7. Now Samuel did not yet know the Lord. The word of the Lord was not yet revealed to him. Not it matter. Now Samuel did not know the Lord. The word of the Lord had not been revealed to him. It's 1 Samuel 3:1. The boy Samuel ministered before the Lord under Eli. Not Eli. He ministered before the Lord under Eli. Verse 7 over that. And the word of the Lord was not revealed to him, yet he was already ministering without revelation of the word being revealed to him. Samuel, why should be Bishop Balon's verse 1. Verse 7. Samuel anakunge aziba mwari ilo richiti aishumira iyasikazimu. Quite interesting. Along those lines. That's what is knowledge, revelation, experience. Knowledge, revelation, experience. These are three dimensions. In the things of God. But today I want to teach only about three that God has shown me. There are things you only learn when you acquire knowledge. And there are things you only learn by acquiring knowledge from those who got the experience. There is a dimension beyond the revelation when God grants you mercy or grace to know certain things. Just not even one on the time. Peter Pano to remember when I come and I'm just out in Yamaneropa, which means panic was Swapuli in Yamanero. Just Pano to Peter Yamaneropa, nothing Sirisa. As she put it in Yamaneropa, you know what I'm saying. Just out to Pachena, but Yamaneropa, we knowledge. But this kind of knowledge, my father had revealed this to you. Peter Wakataura by revelation. Peter Wakataura by revelation. So, Pano Commander Samuel, he ministered before the Lord under Bishop Eli. 1 Samuel chapter 3, verse 1. Verse 7, look at that. He did not know the Lord, but he was already ministering without knowing. It's more about our time. She knows the kingdom is different in the church. Sakachona to Maripa Wakata Chakamun. Wakachakamun, Arimu Gadi, at Vachito Muripi. Weta Buddha, Ashimu Gadi, but Vachiti Adam Muripi. Uchakawan Dama isn't able to was absent. He was present physically. He was absent spiritually. Why? God is a spirit. So Adam Baakaita fall short of the glory in sin. He was now missing spiritually, but he was still present physically. Salamunaya wanamutanga kuchaga mungu nokuti munhu akuda vari kutsvaga munhu nokuti haasi kuvateerera saka akuda mudimension yekuonana naMwari. Saka kuti nanhasi Mwari achiri kutsvaga vanhu ivi vari kuchechi. In life
akafunda kuti crusade inofanirwa kuitwa panze zvatowesi kuda kuitwa nemukati nokuti kune vanhu varimo vari kutsvagwa futi. They are ministering to the Lord, but they don't know the Lord. Amen. Iyabuda pachena kuti Samuel was a small boy. Wairara pedyo neareka yaJehovha achishumira achiita basa mutemberi, but asingazive Mwari waari kuitira basa, but achiita basa. Proof yekuti anga asingazivani naMwari uyu, Mwari vakazomudana Samuel, iye ndokubva amhanya kuna bishop, ari kushedzwa naMwari, ari kunzwa munhu. Zvoreva kuti zvinogona futi kuva the opposite, kuti munhu achitaura newe unogona kunzwa futi Mwari, iye ari munhu. Ogoita paunozonzwa munhu, iye ari Mwari. Vanhu pavairamba vakadzi, Jesu auya vakaenda vakati, Ishe, Moses waititendera isusu kuramba vakadzi tinyora madivorce certificate, imiwo munoti kudii? Jesu ndokubva ati, hazvina kudaro kubva pakutanga. Chakatanidzwa naJehovha hakuna unochiparadza. Moses wakataura izvi, aona kuoma kwemwoyo yenyu. Aona, kuona is observation, haisi revelation. Ungoona kuti vanhu vakasarambana vanourayana. Vane hasha siterefisabhira kuti kuvatendera kuti kuti vachirambana zvavo. Moses vatorambidza mwaanoshira mahari. So i-observation yaMoses, iye akaona, akapa elo. But nekuda kwekuti vanhu ava havanzwe Mwari, vanonzwa Moses, vakafungidzira kuti ndopfungwa yaMwari. Saka vakarambana, vakatotsika patsamba idzodzo dzekurambana. But pakauya Jesu, they were shocked kuti Jesu anoti Mwari haatendere kurambana. Iye Moses aitotinyorai madivorce certificates. Zvoreva kuti people, they can come to church without knowing God. They can participate in the things of the church without knowing God. They can be part of the pastoral leadership without knowing God. Ukaona murume anonzi Nicodemus aenda kuna Jesu usiku. Nicodemus was a teacher who does not know, but he was a teacher. Saka paakaenda kuna Jesu ashumbirwa naJesu, Jesu akatovhunduka kuti iwe uri mudzidzisi but hauzive. Zvoreva kuti kumwe kwatinoti kuziva kuri muklasi yekusaziva kana kwaapa mberi paKristu. Nicodemus was a teacher, but akaenda kuma extra lessons usiku. Ndoimwe problem yekuti ukasatsvakawo Mwari ukaita ukutsvagirwa, ukatsvagirwa naNicodemus kana akaita mamwe lessons usiku, haazokuudzai masikati kuti hapane zvinhu zvandakadzidza. Anongorova ega, unokuvara. Icho chakamupokuenda usiku kuitira kuti musazive kuti ane kumwe kwaari kufundawo zvavo. Kune information yaari kutora. Ende kuenda kwake usiku was a sign yekuti knowledge yaainayo ichiriripa. Is not yet in light. He's still walking in darkness, but people have called him a teacher. Samuel was ministering before the Lord. 1 Samuel chapter 3 verse 1. He was ministering before the Lord under Bishop Eli. Verse 7. And he did not know the Lord. Yes. Yet he was ministering to the Lord. Amen. Without the Lord. Amen. Proof yekuti haazive Mwari iye ari muchechi. Mwari pavakatanga kutaura naye akanzwa munhu. Akamhanya kuna bishop akati mudhara mandidane. Bishop akati aiwa dzokera unorara futi. Akashedzwa kechituwa akamhanya mudhara mandidane zvikanzi aiwa dzokera ndisiriri. Unoona kuti mukomana uyu ari active naturally, but haasi active spiritually. Nokuti zvinofanirwa kuita kuti afambe achipo, but ari kutofamba. Ari kuenda kune umwe munhu kunoti ari active. Chaasina i-experience yaBishop. Bishop haasi kufamba, haasi active. But ndiye akatomuudza kupage 3 kuti ndimwani vari kukudana. Uri kuonera kuti ari kudanwa, haaziva ari kumudana. Asiri kudanwa ndiye anoziva kuti dzadanwa. Ari kutaurwa naye naMwari ndiSamuel. Asiri kutaurwa naye ndiEli. But Eli asiri kumbonzwa Mwari, asiri kutaurwa naye. Ndiye anogona kuudza munhu ari kutaurwa naye kuti ndiye Mwari wacho iye. This time ukashirwa usatombomhanya izwa. The problem sometimes in the youth, we are active, but we lack to tap into the experience of the elders. Amen. Youth in a Simba, he active, but there are things of God you only know from the elders, from those who have protected. I know. Yes, no. Now, it's not about experience, but experience is part and parcel of the thing. Statement yakafanana Jesu paakaedwa akati munhu ararame nechingwa bedzi asine shoko rokuda murume maJehovha. Statement iyo yaikanzwire chingwa kuti ashimo kuti bedzi kungoti chine kapesi
percentage wakadiki. Nokuti ukatochirega unotofa Mwari aripo. Akuti amunharaunda nechikabenzi asine shoko ukangoda kuita zveshoko unofa. Pakuda kachingwa saka kuti chingwa bedzi hausi kuti chingwa hachina basa. Kungotiwo chirimo but kapusheni kacho kadikiwo. But kadikika kanogona kutoti munhu arove pasi. Hallelujah. Samuel was ministering before the Lord. Verse 7. And the Lord was not revealed to him. Then revealed the Lord to Samuel, the bishop, Eli. Eli wacho Mwari havasi kutaura naye. Vakambotaura naye. Saka by experience, anotoziva kuti kuona pana achingomhanya achindinetsa ndimudhara ari kutaura but pana uyo asati akuziva Mwari but ari muchechi. Amen. Tine vanhu vari kumhanya muchechi vasingamuzive zvachose vanotoda kutogadzikwa pasi nevanhu vasi kumhanya. Nokuti zvinoita kuti Samuel amhanye hazvino kuti ari active, ari ignorant. Nokuti dai aiziva kutaura naye hapana need yekumhanya dai rauri ipapo. Amen. Kumhanya kunoita Samuel achienda kuna bishop kuti mandidani anitenge munhu ane simba stiri. Gamba munhu asiri kuziva chaizvo. Nokuti ari kumudana wacho haadi kuti umhanye ari kutaura saka Eli ndiye akati this time wakakudana unoti taurai muranda wenyu akateerera. Amen. Eli haasiri ada kupiwa message naMwari. But Samuel haagone kuzoreceiva message yaMwari kana asati atanga kureceiva knowledge ina bishop Eli. Nokuti message inoda kupiwa Samuel ndeyekuti Mwari vari kuda kudhila nemba yaEli. Vana vake Hofni naFinehasi vane upombwe hwavaita pachechi nezvakaipa. So God is about to punish the family of Eli. Saka message inoda kupiwa Samuel ndeyekudhila nemba yekwaEli iri wrong. But ikoko kuri wrong kutorwa information iri correct kuti azonzwa information yaari kufanirwa kupiwa. Nokuti mukomana information yaari kupiwa ine chekuita neutera kana kuti kukanganisa kana kuti kutadza kwakaitwa naBishop Eli. Mwari vakatobuda pachena kuti Eli wakatadza kupfura vana vake pamusikazwa yese yakakaita. Saka I'm going to punish the family. Which means Eli is not a good father to his family, but he still has got the experience to help somebody to hear God. Ukamujaja yeye kuti wake vana vane musikanzwa hanzwe Mwari hana by experience inzwa experience haugone kuiacquire kana usati waexperience chacho. Danger experience inodemanda time to learn. Saka uchiona izvezvi kanzi kune basa kuti munhu ane 10 years experience kana 5 kana 2 even uri qualified zvakadii hauna chimwe chaungaite kuti uve neexperience nokuti experience is a matter of time. Hauna mamwe mapepa ungatsvage kuti unzi wane experience. Experience it's a matter of time. Nzwa munhu akatsika goko rebhanana akadonha pasi. Shuwa paitika zvakaipa zvinorwadza. But aripo akasagona kudzidza ari pasi chandinonedza chii. Anogona kuramba achidonha. But paanotsika goko rebhanana akadonha akariona kuti ndiro. Next time akaona pane goko rebhanana haachadonha. Why? Nokuti kudonha kwekutanga kwamuticha experience what to avoid in the future. So there are times that you need to learn some things when you're still down. Pane zvinotongodzidzwa munguva yekuoma kwezvinhu zvisingagoni kudzidzika kana zvinhu zvisinobvira zvadaro. Eli, the bishop, ichoko hadi kuti haasi kupa vana vake discipline pakereke. But guess what? By experience, he knows the voice of God. The danger, maybe sometimes God has called me in this season. Ndoba ndafungidzira kuti vese vakambodanwa hapana iripo tisi kunyanyokuomba tiri very active tine revelation tine chii. Pane side richaita miss if I don't learn from the elders. Pane side randichapotsa if I don't learn something from the elders. Vangangodaro vasingashandiswe semashandisirwo atiri kuitwa nhasi. But by experience vane zvinhu zvavakadzidza muna Mwari zvandinofanirwa kudzidza mune ranhasi. Izvo inzwa era somebody long back was meant to be something good for you to learn. Why? Nokuti tikaziva mamistakes akaitwa nevanhu kudhara tatopa level iri nani hati repeated the same mistake. Kuda kuti ndatenderwa kudzidza kubva pamistake yemumwe. Zvati mistake yemumwe nyangwe akakanganisa is good for me. Nokuti handisi kuzokanganisa the same thing. Nokuti ndakadzidza kuti iye paakadai zvakadai. Vashiona vane idimikirano kuti tsume nekuti kugara nhaka. Kuona dzavamwe.
which means kune chimwe chinhu chaunofanira kutanga wamboona zvinoitika kune vamwe usatange kuzviita nokuti ukadzidza kubva kune vamwe you know how to handle yours. So the Bible said Samuel was ministering before the Lord under Bishop Eli. But verse 7, but the word of God was not revealed to him. Saka Mwari pavakatanga kutaura naye aitomhanya achimhanya kune munhu asiri kutaura naye achienda kuna bishop kuti mandidana here mufundisi donzi aiwa dzokera futi mandidana here bishop aiwa handina wandidana here bishop kuti this time usauye kuno ndaziva kuti ari kukudana ndiani Mwari. Kuti timbobata experience naEli because Eli voice raMwari haana kurinzwa nechiti Samuel Samuel ainzwa voice rekuti Samuel Samuel ndi Samuel. But indava Eli agona kungozvipika kuti God is calling this young man. Indava Eli akukasika kuzviziva kuti ukaona mamhanyiro ari kuita mupana nemunhu wacho aruramba achimudana ndimwari kureva kuti izvozvo Samuel hakuna kwaaigona kuzviwana dai Eli asina kumudza kuti God is speaking to you. This time ukanorara pasaidi paareka utaure uchiti muranda wenyu akateerera taurai shoko. So ari kupa breakthrough pacalling yemukomana anonzi Samuel is Bishop Eli. Ukatarisa type ya bishop watautaura nezvake bhabha rinoti hanzi angatokura akwegura meso akasanya tsoni. That ane imwe physical challenge iri paari but spiritually is a man who can teach you and you can learn something from him. Danger yataita ndeyekuti we forget kuti in the things of God there is knowledge you acquire by reading, there is knowledge you get by revelation, there is knowledge you get by experience and experience alone. Izvozvo by experience zvinoda kuti you digone kuunderstanda kuti the elders we have today vane zvavakasangana nazvo nokuti Mwari haana kutanga kunamatwa nhasi akatanga kunamatwa kudhara. Mwari uyu haana kutangira pandiri akatanga kare. Kune vanhu vafamba nekuona nekudzidza nekuziva zvaitwa naMwari zvekuti ini ndikauya nhasi ndwadhenja iripo ndeyekuti he is the same yesterday today and forever. Kureva kuti kana akada kuita chinhu chitsva nhasi chine basis yezvimwe zvinhu zvaaimboita kubva kudhara. So Eli is a bishop and my challenge is I know Bible rati he was now old to a level which he could not see, yet he taught somebody to listen to the voice of God. Iye pachake muriye kwake pachechi ipapo is a failure according to ministry. Why? Nokuti nyaya ndozopiwa Samuel yekunzi mudhara vana vake ndoda kuvauraya nechikonzero chekuti vakaita zvivi zvakanyanya ende pazvakabva nezvekuti iye Eli the bishop haana kugona kutsunga vana vake. But nyange akakundikana kune vana vake he taught Samuel the truth. Samuel was mentored by a bishop and mamwe mafailures nemachallenges uri kuatarisa you need somebody special. Can I help you on this one? Mukadzi anonzi Ruth munhu waakatevera anonzi Naomi vachienda kuBethlehem. She is more like a failure, a refugee akatiza nzara kuBethlehem akapotera kuMoab. But munhu ari kutiza nzara achienda kuMoab she is on a mission. Naturally she is a failure, a refugee mupoteri akatiza nzara kuBethlehem akauya kuMoab. But spiritually she is on assignment. Saka ukaona kuti papa akandidzokerai handigone kukuberekerai murume anokurorai akati ndokuparidza muri kuvanzira vanhu hapana chichabuda. Yet spiritually pane chinobuda. Inyaya yekuti you are failing to see beyond the challenges and the moon. Nokuti she is still on mission despite kuti akafirwa, despite kuti akatiza nzara, but God is doing something through her. It's why Boaz haasi kuzorora munhu anenge auya kuBethlehem. Boaz anorora munhu anenge auya naNaomi. Nokuti nyaya iripo ndeyakinsman redeemer ndenhaka. Haugari wenhaka wongoonekwa uchifamba unovhetwa kunzi wakazemberana nani wakauya nani une relationship nani. Nhaka ine chekuita nemafamilies. Unoti dai kwakauya musikana ari beautiful haigona kuattracta Boaz. Nokuti chakaattracta Boaz haisi beauty irelationship. Nokuti aigara nhaka. Nhaka uone kuti munhu akanaka unongoona kuti akabhurorwa kwedu zvatovharana. Nokuti choice yehama yako ndoyako.
She was on a mission, but she had physical challenges, you can tell. She was on a mission. Ruth. Naomi was on a mission, but Akawi had a refugee. Mupote. Nake atizanzara kwawa kuna chikafu. But pane vakafunga kutera chakadaro. Vakasvika patera zonzwa kuti naiye akaropa fatwa. Akarorwa naBoazi. Vakawa muchidoloji yaKristu. Kureva kuti there are things we only get when we walk with others. And let grace concerning what we are looking for. Genesis 13. Mwari havana kudana Loti, Mwari vakadana Abraham. But pavakadana Abraham, Loti wakatevera. Mwari akatoti ibva kuhama dzako uye kuno ndichakuita munhu mukuru chakuropafadza. Loti haana kutaurwa naye, but akatevera chataurwa nacho. Genesis 13 inoti mombe dzaLoti dzakawanda. Mafuro akatoita mashoma pakati paLoti naAbhurahamu. Indava Loti ari kuropafadzwa zvokuti mombe dzinowanda iye asina calling. Kureva kuti chiri kupa grace nefavor pazvipfuyo zvake nezvaanobata. He is following somebody. Kune zvinhu zvekuti ukasatevera vananzva uchiwana nekuti zvimwe zvaunofunga zviri kudenga hazvisipo. Zvakaunzwa pano kungoti zvakasvikira kwausingafariri. I know Elijah was a pioneer. Hatina kunzwa Elijah kuti akateerani akamentwa nani. But one thing I understand, Elisha followed Elijah. Maybe you are a pioneer, so you are not meant for this gospel. But there are some people, because you need to follow somebody. Chirikudiwa na Elisha ndechemweya. Mwari wacho ndiye mweya. Aigona kuita 40 days achinamata kuti Mwari chamakapawo munhu wenyu ndipeyo. Aigona kuita zvaangaite, but chaakangoita, he followed somebody. As simple as that. Judges chapter 16. Murume anonzi Samson akauraya vanhu vakawanda abviswa maziso. Enda akanamata kuti Mwari ndidzorerei simba zvakare. Iye asina maziso. Inda asina kuti atumwa prayer request kuti simba handisisina uye maziso ndabviswa. Inda asina kuti Mwari ndidzorerei maziso. Akati Mwari ndipei simba. Kwa haunamatire meso ingoni une shortage. Samson ari kuburitsa pachena kuti tinonamatira zvisipo. Zviripo tinongosubmita mazviri zvinotishandira. That's why akati kune kamwe kamukomana, take me to the two pillars of the church. Akatungamirirwa akabatwa ruoko. He is powerful, but he lacks direction and sight. Which means kune zvimwe zvisiri pauri zvaunofanirwa kuzvininipisa kuti uzviwane nokuti zvitori pedyo newe. Hazvisi kudenga. Samson usanamate kuti Lord show me. Kana pane vanhu varipo, take me to the two pillars. Kuti humility ndowekamupa access kumaresults aakabuda nawo. The Bible says akauraya vakawanda parufu rwake. Chakapa kuti auraya vakawanda, munhu akagona kutungamirirwa iye aine power, but aiziva kuti hatina direction. So there are times that you are powerful, but you lack direction. Inenge mombe ka. Dai mombe yaiziva simba rainaro, hakuna munhu aitungamirira mombe. Chinoita kuti vati kamufana tungamirira mombe. Vari kuti havatsani vane power, but havazivi kwekufamba nako. Iwe chiratidza iwe ndiwo wedirection, hava ndove power. Samuel is being called by God, but he's running to a man. Samuel haasikudanwa naEli, ari kudanwa naMwari, but anomhanya kuna bishop. Ndinofara kuti bishop pabudira mwana pachena. Nokuti vamwe vakaona vanhu vachimhanyira pavari, havazoendeswa vanhu kuna Mwari. Acts chapter 8. Saka muranda wakandase paakabhabhatidzwa naFilipi mvura. Zanzi vachikuda mumvura akawa nemufaro. And the spirit of the Lord took away Philip. Philip akadisappear. Inda Mwari matuma Philip kunominista mulife yemunhu. Achingopedza mobva mati adisappear. Mwari wada kuedza kutaura naPhilip kuti assignment yako kana yapera, there is no need for you to be in his life. Kana wamupa Jesu, ngaachifamba naJesu. Kwete kuti wamupa Jesu iwo zvipawo futi pari. That's why Mark 11, varume vakatumwa kunotora dongi, havana kuritasva. Vakauya naro vakarishitsa kuna Jesu, Jesu ndiye akarigara. Problem yedu isi tinatumwa kudongi touya takarigara futi. Zvokuti kunosvika kwaJesu kwatorisisade raneta. Wasapane pamba unoremerwa nechechi yototora kunamata kuita kusiya.
Come unto me, and I'll give you rest. Carry my yoke, for it is light. Zokurangura kareruka. Dakati ukangonzwa watakura ndichirema usashinge. Iye akati saini yekuti nderake kureruka. Ukanzwa rarema unongotura kubvunza bishop kuti hamuna kuzotopa here zvimwa. Nokuti iro randinoda racho raJesu. Akati muyesaini yekuti nderangu. The burden is light. Unosati kune vanhu varemerwa nechechi zvekuti havachada kunamata. Varemerwa namufundisi kwete nemweya. Christmas ya baba, independence ya baba, ne independence ya kuma. Anoremerwa. Birthday ya munhu wamwari, Christmas ya munhu wamwari, independence futhi, Easter yake. Madzimai taura zati taida kuenda manje. Mafoti ari kudiwa nditoriwo 40 pachangu. Mwada kutoruza uninye 40. Amen. Samuel was ministering to the Lord under Bishop Eli. 1 Samuel chapter 3 verse 1. Verse 7 says, and the word of the Lord was not revealed to him. So can you danger you don't know God, but you are already in the house of God. You are already serving and ministering. Yet the truth and the knowledge concerning God is not yet in you. Izvozvo zvine danger yekuti ukava nemunhu waMwari asakasiyana naEli. Eli is a great man, we need to thank him. Nokuti nyamwe Samuel aimhanya kuna Eli. Eli haana kuzvikudza kana kuda kutora position yaMwari. Akati usapote uchiuya kuno, Mwari wacho akutaura newe uri muno. Problem yegeneration yedu tinoramba tichimhanya kuvanhu vaMwari. Vanhu vaMwari havachatidzidzisa Mwari kuti apoda achitaura nesu. Eli ari kutoti kuna Samuel, usarambe uchimhanya kuno, wangu ndiri mufundisi wenyu tiri pachechi. But Mwari uyu ndiMwari wekuti anogona kutaurawo newe. Ndosaka akushaedza asina kubvira anditi taura nemupano. Saka inzwa kaSamuel chidzokera unovata pasaidhi pareka. Vakakudana unoti muranda wenyu akateerera taurai. But munguva yedu tikangoziva kuti uri kumhanyira kuno, unosva uchimhanyira kuno. Teaching yekuti munhu ane neukama naMwari anamate Mwari anzwa Mwari hakusisina. Unotoona vakaungana pachechi vachitsvakamirira anonzwa Mwari. Kuzwa Mwari haasi magifts, iraiti yako nokuti uri mwana waMwari. Amen. Kutaura naMwari kutaura nababa wako. Haasi magifts, marights, ikodzero dzevana vaMwari kutaura nababa wavo. Saka vanhu vakasadzidziswa the voice and the language of God, vanoramba vachimhanya kuna. It's good to have a man of God, but don't replace God with the man of God. Saka achitongonzi man of. He's not the God of the man, but he's the man of God. Saka Moses akafa vanhu vasati vapinda Canaan. Mwari haana kuti hamuchapinda man of God afa. Kana man of God akakudikana, there is God who can still take us there. Amen. Relationship yevanhu naMwari yashoma. Nokuti type yevafundisi itisu taita sekunde hatimve scripture. Thank God for this kind of a bishop. But anike John the Baptist. Vanhu vakauya kuna John zvikanzi ndiwe. He was so popular John. Vanhu vakamhanya kwaari. Ndiwe here. Zvikanzi aiwa handisini. Zvakaoma ufunge kuti waita mukurumbira vanhu vazara kwauri, wozovapa vhangeri rekuti pamauri hapasiri, ivo vatembozara ndozvipo kane vachiva nezvinhu zvavo vachidi wegaonyesana kuti ngavaramba vachiuya pano. I'm your last pastor. Kana nematestimony acho chechi so pandakasangana nemunhu waMwari, pandakatanga kupinda pano, hapana ari kusangana naMwari wacho, hapana ari kupindwa naMwari wacho, paakapinda pano which is a blessing. Pandakasangana nemunhu waMwari kwete naMwari wacho, ukatoipa testimony yekuti Jesu akanaka andishandura, unotanga kutaura zvisine nechechi yavo. Unoona kuti aiwa takadanirwa muranda wake. Saka kumachechi vakazara ka. Unana Samuel vari kuita minister to the Lord, but the word of the Lord is not revealed to them. Ipapa handisi kusubstitute honoring the man of God. Because they must come a level yekuti uri Samuel pamwe pacho hauchamhanya to the man of God. God is now talking to you. You must get the revelation of the voice and the knowledge of the kingdom. Oyo bishop namutenda
Muhampana amanya 3 times. Akaunzwa kuti aiwa ndimwari munototaura muripo pauende kuofisi kuno. As long uri paside pare akaona presence yake, he can talk to you. Aite via bishop kana prophet. Anouya kwauri. Why say mwari vada kushedza Samuel direct? He was just close to the ark. Ark aingo represents the presence of God. Kureva kuti ukava in his presence, he can talk to you. Achisi chipo tanova nezvipo zvacho vanotaura naye ikodzero. Chinhu chinonzi right chakasiyana nechinonzi gift. Asi zvipo kana kuverenga bhaibheri achisi chipo chido tavanoverenga vanova nezvipo zvacho. Kuverenga chido hachisi chipo. Kune chiri missing one. They are ministering but they don't know God. Mwari pava kumushedza kuti vachishanda naye, don't be confused. But the best Sabbath was ministering to the Lord under Bishop Eli. Kureva kuti pane zvaaita zvemuchechi achiita zvinofadza mufundi. Mwari pavakada kuchishanda naye akupruvha kuti handikuzivei but muno ndiri kurova basa. It's like the book of Isaiah chapter 6. Isaiah chapter 6 anoti gore rakafamba mbousiya ndakaona Mwari. Mwari vakati ndotumani. Isaiah akati ndiri pano nditumei. Gilozi ikabva nebvunzi remoto pakauta yaJehovha ikapisa muromo waIsaiah ikamuti chienda. Kana Isaiah achinzi naMwari ndotumani pachapter 6 kureva kuti from chapter 1 to 5 haana kutumwa but ari kufanira kurowa. Mwari hasati vatuma munhu but munhu ari kufanira kurowa. Inzwa chinonzi calling kudanwa. Chaunodanirwa isaini yekuti hauna information uyati kupe unosvitsa. Chinonzi calling kudanwa. Calling hakusi kutumwa. Kudanwa ndopa chirungu chacho chiri simple. To be called just come behind mouth. Inonzi calling it. Kudanwa hakusi kutumwa. Sa problem inoita munhu ndeyekuti akaziva kuti ane calling haachauya akutofanira kurowa. Chawadanirwa inyaya yekuti hauna information yaunofanirwa kuendesa. Sachona hondo dzekutukana kumafundisi nekudii hazvina kuti havana calling vanayo but haana kuzoudzwa namugara kuti unotaura zvakati kwakati. Saka ukangofungidzira kuti une calling even uinayo ukatanga kurova unorova vamwe. That's why waona kuti Isaiah paakati nditumei Mwari havana kuti enda vakaudza ngirozi kuti chitora bvunzi remoto usote muromo nokuti muromo uyu wanga uchitopisa vamwe. Handidi kumushauka kana huku ichipiswa muromo isaini yekuti iri kudya mazai. Kuti airova rekutoti zvinhu hazviwanda ari kutotapudza vanhu vacho vanofanira kutendeuka. Iwe vasati vapiswa muromo unovanzwa kana vakushumira vanokupisa zvekuti ikontoda kudenga kwacho saka handiende zvino. Kana zvakaoma kudai hakuende munhu. Kuno munhu utotapudzwa. Unonzwa yaunopinda iyoyo haisiriyo kwakazodayo unonoti pano huku yakurova mazai. Eli is a bishop. Ane knowledge hadati iwe kwatiri kana pane vashumiri or anyone in the body of Christ. Samuel ane chido nezvinhu zvaMwari but haana the knowledge, the experience yekuziva the mind or the voice of God. So panofanira kuita munhu anomuudza kuti ari kukudana uyu ndiMwari. Haasiri iye ari kudanwa Eli but anofanirwa kuudza ari kudanwa kuti akudana. So Eli hainayo experience. He knows the voice of God. He knows how God calls people. Wangu Samuel ndihada kupiwa message nyowani but patangira strength nekusimuka kwa Samuel is the experience of the elders. And anazvo zvekunongedzera pana Eli zvinoita kuti asagone kumuteerera physically, spiritually. Bible rakatonyora kuti iye akakundikana kutsiura vana vake. Akakundikana kutsiura vana vake. Mwari akatoti kuna Samuel, uudze Eli kuti vana vake ndiri kuuraya nekuda kwetsika dzavaita dzinonyangadza Mwari pachechi yepaShilo, nekuda kwekuti baba vavo Eli vakatadza kutsiura vana. So there is a side ya failure but you can still learn from him. Pane side la failure but pane side rekuti he can still help you to stand.
So ukapota uchitarisa utera nekukundikana kwevanhu, sometimes you miss chaanogona chakaiswa naMwari to help you. Ukutsvaga ari perfect kuti akudzidzise, hakuna. Elisha paaiteera Elijah, kune vamwe vanonzi masons of prophets vaiteera vari kure. Anakaiverenga. Havadi kuva too close to be associated. Why? Ane record mudharaunda. Ari kutiza mukadzi anonzi Jezebel. Akauraya vaprofita vaBhaari, but ane record yekutiza vamwambuya. Kunoti musociety news dzakatofamba kuti is a failure. So angatize mukadzi gentleman rakadai so. Ari kutiza hake, but he still carries the double anointing. And I always tell you, kutiza kwa akaita zvino kuti haagoni kurwa. Zvinongoreva kuti is too big for that battle. That's why ona kuti anointing iri paari paakaisa pana Elisha. Elisha akatora futi muzodza kuri paari akaisa pana Jehu. Jehu ndiye akadhira naJezebel, Jezebel akafa. Which means Elijah ari kuti I'm too big to fight with you. Unotoda the third generation from me to kill you. David akauraya Goliath, but David akatiza Absalom. Giant ndiani? Absalom kana kuti Goliath. But indava munhu anouraya giant achitiza mwana mudiki. Kutiza kwa David hausi utera, haisi weakness, revelation. Saka tona David paakatiza Absalom, kwakazoteera shoko kuna David kuti Absalom aenda mumuta akafa. Zvimwe zvinofane kutizwa. Resist the devil and you will flee. But free from the lust of your youth. Tiza kuchiva kwenyama. Kune zvinotizwa. Jesu chaiye abereko. Herode aida kuuraya mwana, Matthew chapter 2. Vhangeri rikatouya kuna baba vake Joseph. Tiza ine mwana. Nokuti Herode arikuda kuuraya mwana. Mwari wamasimba ose anoparidza kutiza. Anozoti Mwari ane power. Mune vhesi akatotipa vanhu vake kuti tiza itofira mahara. Anofa mwana. Matthew chapter 2. An angel spoke to Joseph. Herod is after the boy. Run away with the boy. Vakanopotera kuEgypt. Inda Mwari aparidza kutiza. Hazvino kuti weakness. Variko message yakazoteera futi kuti chidzoka Herod afa. Zvimwe zvinofane kutizwa. Ai Mwari akatibatsira mugeneration yedu. Bishop vanhu vanenge eli vashoma. Vanoudza vanhu the truth to worship God. Vanoreveal God to people. Nowadays we don't reveal God to you. We reveal the anointing of God to you. That is upon my life. Anointing ine munhu waMwari, anointing emumba medu, anointing ina baba vedu. Kokuziva zviri muna Mwari wacho anonamatwa. Tinotoziva kuti iwe ukatoziva takuwara. Reganipatsana ngori. That's why Jesu ari pamuchinjikwa akadanidzira nezwi guru, mucheka waiva mutemberi ukatsemuka kubva kumusoro uchiuya kuzasi. Mucheka wanga uri wei wekudivide vanhu. Wainamatwa in two dimensions. Kune vainamata muhall of the Holy presence yaMwari, pogoita mbombera yaizoudzwa nevanonzwa Mwari. Saka Jesu paakauya akayabvisa that line inodemarketa vanhu. Nokuti through Christ we are all a royal priesthood, peculiar people, chosen generation. You can now approach the presence of God with boldness through Christ Jesus. So Jesu ndiye akauya kuzobvisa that gap so that tive ne access to the Father. Why? Nokuti kune zvaitwa kuno. Maiti mukapa vaprofita zvipiriso vouya kuseri vopira Mwari wavo. Ndo zvakadhileya Hana paBharenesi yake. Nokuti vaipa zvipiriso vanga vasingape Mwari. Bhaibheri rinoti Hofini naFinehasi vaitodya zvakakorera paatari. Kunoti Mwari ndiye aitotsanyiswa. Vakomana vanga vasatsanya vaishandisa riri denga racho chairo. Uye achitoti ndiri kupa double portion, vakomana vachirova double kusero. Inzwa. Kana maiti pa zvipiriso touya kuseri toti tapa Mwari todzoka kuno, haugone kundivheta. Zvatambwa kuseri kweketeni. Saka Jesu paauya arida kuti keteni ribviswe, ndiye akaritsemura. Odha yekutsemura yacho inotobatsira isusu. Kana Bhaibheri ichiexplaina kuti mucheka wakatsemuka kubva kumusoro uchiuya kuzasi, kuitira vanhu vasazovenga vana vesangano.
kudhima bvarura muda kuona kuseru. Kana zvatangira kumusoro kuda kuti Mwari ari kutoti ini ndinda kutopa vanhu access, havasi vanhu vari kuzvitsvagira. Saka musanetsane nevanhu. Ndini Mwari ndakutsvaga vanhu kuti vachiuya kuseru. Keteni rakabvarurwa kubva kumusoro. Nokuti kumusoro hakuna anosvikira. Nokuti likabvaruka kubva kuzasi tinoiswa pasi peshambo kuti ndima hapana muda kuona zvatiri kuita kuseru. Saka Mwari ari kutirwira kuti aiwa ndini ndichabvarura kwete imini. Ndo patiri kuwana access yakupinda in the presence of God. So danger yatanayo in our times. Keteni riye rakusonwa futi. Vhangeri rako ndere keteni. Unyatsonzwa kuti panotoiswa fence. Holy ground. Keteni ndiye radzoka. Haungopinda hazviite. Presence yaMwari kunzi holy ground. God is holy. Kunzi zvina Mwari mukati zvitazviisa fence. Iye Mwari wacho aina matwa nemapriest kuseri kweketeni. Akatsemura keteni zvitasona futi. Fence negate. Twendi kupinda. Kumana munotikuwadza mudhara akabvarura mani. Mudhara akatipindewa kumana kuindawa. Iye Mwari anotoda kuti apota achitaura newe. Anoda. Chese chaikudzivisa akachibvarura. But nguva yatiri munhu anenge bishop lela hakuna. Elinda muda ufunge. Atoudza Samuel kuti ndi Mwari ari kukudana. Ukadzokera munopedzerana unoti Ishe taura muranda akateerera. Haana kuti kana akuda kutaura undishedze because protocol mfano ziva protocol dzechechi yako. Ziva madhara ako. Matidi wafana wanongojamba protocol dzechi. You can hear God. You can pray to God. You can talk to him. He is your father. Haisi vaya inini is through Christ Jesus wakagamuchira. You can talk to God. Iro rivhangeri iro rikashoma kuti uripiwe. Nechikonzero chekuti rinoita kunge ratitadzisa kudya. I will always give you the example. Ukaenda kun'anga. Chinopa kuti n'anga iite mari kukipa ma secrets. Hambofaka kudza kuti mutu uyu ndewo zvakati. Anongokuti dambudziko nderei? Uyu unopiwa wakaoma. Kuti kana usasuspect kuti kana uri munyoro ndeupi unopiwa kakaoma zvekuti kana kakwati. Kakuti wega ufunga kuti muti upi unongoti ndizvo. Why ichidaro n'anga? Ma secrets iwa mari yake. Azviite kuti n'anga ikubate ruoko waenda kuti wanetseka muzukuru yako nande mukova. Uyu ndowe musana. Andiri kuona type yemuti wacho nemashizha acho. Yakuno. Uyu ndowe kubasa. Kana uchida promotion unongotora kamuti akaisa muhomwe. Akatodaro matu n'anga. Atobuda basa nekurivhila information. Nokuti imwe mishonga yaunopiwa muti wacho pamba pako urimo muyati. Ukaziva uyendeka. Ndakati ndinyanyo batikana neng'anga zvangu. Ndinobatikana nemunhu anoendako. N'anga iri nani pane munhu anoenda kun'anga. Why? Ukaenda kun'anga haisiriyo inokubatsira. Inosvikirwa nemweya womunhu akafa. Kuda kuti rutokuudza kuti imi makafa saka mirirai vamwe venyu vakauya mutaurirana. Ini ndiri mupenya ndimo bro. Kana kundinzwera. Ino zatu wakatofa zvako simirira mumwe wako mutaurirani. Ina ndimo program. Icho itopedza kukushandira ndokubvunza kuti vati chipo sekuru. Kuti vati pachenyu. So ku negative world secret yen'anga ndo mari yake. Kingdom ya Mwari we are anointed and given the grace to reveal the truth to people. Not to hide anything. To reveal scripture so that you can do what God says. And you can hear God on your own. And you can pray and worship God on your own. That's the mandate takapiwa. To preach the truth to people. To empower people. Kwete kuti ndive munhu ari powerful. Inzwai. Kunamata kuuya kuzoitwa empowered. To know the truth and apply it. Hakusi kuuya kuzoziviswa kuti munhu waMwari ane power. Ezvo mazuva ano izvi. Chaiyo order ndeyekuti muveone power. Chatinotyira kuti uzvizive. Hauzouya kuno. Funga uchinamata wega achikunzwa unondidi. Ati akapota asingakunzwa uchimunzwira kuno. Ma20 ndokukwadza hani pakusiya. Pema vanonwanika. Ma1-on-1 izwa Eli aigona kuva nemagatsi ekuti mfana wamhikana usingazoti ndana kutaura
handetese togara pasaida akataura nichikuudza. But he became a best preacher. He revealed the truth to the boy. We need such men of God who can reveal the truth to the congregation. Inzwa Mwari akatendeka akarongeka. Isu we are meant to tinwe mukaka wamakwai. Paulo unoti anofudza makwai anofanira kunwa mukaka. Problem yedu ndeyekuti hatisi kufudza. Saka hana mukaka satiri kudya makwai acho. Anyazona patsetse yani chechi yanditsenga. Akuchaniwa mukaka wamakwai kukutoro hari makwai acho iwo chayo chayo. Unobroka kani chechi wata zvekutamba. Kurikurohwa makwai kwete mukaka. Nokuti chinoita kuti ati tinwe mukaka. Basa rinotanga kuno ndinotina gwai kumafuro. Rikadya mafuro akakwana harishaye mukaka. Rikashaya mukaka ndorirova. But the problem indeyangu. Nokuti handigone kuwana mukaka kana ndisina kurifudza. Yes. Murume anonzi John aigona kutoenda nenyika. Nokuti vanhu vakatenda John even kutodarika Jesu. That's why John paakaiswa mujeri. Zvanzi naHerodhi aitomutya. Nokuti John was a favorite to people. John was a voice, a commander, blessing nefavor in society. But vanhu pavakaenda kuna Johani, ndiwe here? Vakati aiwa. Imagine vanhu vauya vachiti ndiwe here? Uriwo zvako. Vakati chibaba ndini muchaenda kupi futi? Unaziva kuti Max 16 vakadzi pavakaenda kuguva vachida kuona Jesu, vakasvika asiko, dombo rakabviswa, vakapinda mukati, zvanzi vakaona mune murume akapfeka zvinopenya, akavaudza kuti muri kutsvakirei mupenyu kune vakafa. Murume anga ari muguva haasi Jesu, but ari muguva raJesu. Vakadzi vatouya vangonofunza kuti ndidzo, but uyo ane chokwadi chiri pachena kuti aiwa ndingangodaro ndiri munzvimbo yake pamuri kuda kumuona, but handisi. Kuitira kuti musamuzore mafuta aJesu, haasi Jesu, angori muzvinhu zvaJesu. Munoziva here kuti vanhu imimi isu tine access yekutaura naBaba. Zvarikutaura si zvechechi ndezvekingdom relationship. Tine access yekunamata Mwari achitoti nzwawo. Iwo zvauzvo hachisi chipo, ikodzero. Uri mwana waMwari kutaura naBaba ikodzero. Achibhadhariswa in relationship. Ukama. Jesu wakatenda akakupa ukama naBaba. Baba vanopota vachitaura newe uchinzwa muchiwirirana. Kutaura naMwari hachisi chipo, ikodzero. Uri mwana wake. Saka dzimwe nguva taakutya kuti mukataurirana ikoko zvisina inini mukati munonduraya nenzara. Nokuti munofanira kugara mune nhamba dzangu, kwete chokwadi cheshoko, nhamba dzangu. Atonzwa mumwe achifara nhamba dzemunhu waMwari. Aiwa, hazvina kuipa hazvo kuva nenhamba dzake, but kuva naMwari wacho is the best. Ukava nenhamba dzake, network inombotinetsei. Ukava nenhamba dzake unogona kushaya mari airtime zvichinetsa, unogona kusafona. But iye Mwari wacho anoti call unto me, no airtime, direct, free. Hear me very well. Church ikashaiwa a leader like Eli, tinosona futi keteni, tinongopota tichimhanyiswa. Izvezvi uda kutomhanya iko. Pane zvaitika munhu waMwari. You can hear God. He's speaking to you. Inzwa, uyu aticha Samuel kuti ndimwari. This time ukadzokera, taurira naye. Usapote uchitsvaga inini, taurira naye. Ichitaura Ishe muranda wenyu akateerera. Mwari ndokubva vamupa message Samuel. Eli with all humility ndokubva aenda kuna Samuel. Although ndakuticha, but waudzwa information yandisina, although I am your teacher. Do you know kuti natural teacher akakuticha wewe anogona kusara achiticha wewe ukatova president kana engineer. Unogona kutoita pass level ya teacher wako, but you still need to respect him because yakakusvitsa to that level. Saka Bishop Eli vakatoenda kuna Samuel vakati mfana mtakambotichana, that's true, but yawapiwa information handina, usandivanzire zvataura usati waerita. Saka tinashuwa newe ndezve handitaura zvechechi, nditaura kingdom. Kana Mwari vakakonzera dhongi remuprofita kuona nekutaura,
zvoreva kuti pamwe pacho vanhu vatakagara vanotenderwa kuona nekutaura zvaMwari. Uyu manje aingorova kuti prophet ndini, hakuna umwe anoona. Prophet this time kuri kuona madhongi. It's by grace kuti Mwari vangosarudzawo dhongi rimboonawo. Dhongi ndo rakatomira rikati munhu waMwari hakuendeke. Kwaita mutumwa ane bagato. Iye achitoti handei munhu waMwari pane paasingaoni. Panoonekwa nemadhonga akagarira. Saka akashaya revelation. Hati thank you. Anoita sei? Saka uchiona vakakutsikirira kuchechi kwenyu nokuti uri kuona. They don't have the revelation concerning the things of God. Bishop Eli vakaenda kuna Samuel wakati mfano wangu yawapiwa hii latest na ndiri bishop ndiri mu office ausati wane rank kana office but une information yawapiwa na Mwari usandivanzire. Samuel ndo ati mukuru shuya atikudze Mwari ati vana venyu vari kufa makatadza kutsura vana venyu. Eli ndokubva ati kudi ana kuti so ndokudanwa reko kuti mada kupikisa isusu. Akati Mwari kana zvakafanira sekutonga kwake kazviitike. Can you handle a message yapiwa a new pastor concerning you? It's hard. Kuti mwana wesangano wamarera opiwa message na Mwari kuti Mwari ada kukuzvambura unozonoti aiwa hanzwe. Samuel message yapiwa iri against mentor. Do you know sometimes our mentors they make errors, but kana Mwari akatipa shoko rekuti tivatsure, it's hard for us kuti tivatsure. Madzibaba edu vanototadzawo vanhu, but there are times yekuti ukanyanya uda munhu even zvaatadza uzvione nokuti love covers a multitude of sin. Hazvina kuti munhu akanzi is your mentor haite error. Saka uchiona vamwe vanhu ukavaudza kuti baba wenyu wakanganisa pakati kuti touch not vanototadza vanhu. Moses akanzi Mwari pamberi taura nedombo vanhu vanwe mvura akarova mvura ikabuda. Mwari vakati uchapinda hunzwe yeti vanhu vanwa. Saka vanhu ivava vanwa ukazovaparidzira kuti manwa mistake vanokurova kuti tiri vanhu vemaresults hatina basa nezvaunotaura chero danwa nyota yapera. Tine vanhu mugeneration yedu vanoti as long ndaita testimony is a man of God. We walk by results. Even the devil can give results. Unofudza kuti devil anongoataka vanhu nekushayisa vanhu zvinhu. Pamwe pacho anotoshandisa giving. Hande kugarden raiden. Ndiye akatoparidza vhangeri rinenge rinotosunungura. Mwari ati idyai yese siyai uyu. Satani akati yese ngairohwe. Unozonoti uyu ari kutisunungura. Yese miti ngaitsikwe. Unozonoti vatsano ndo vane chokwadi vadi kuti munhu aomerwe. Shwamshira yakaibva itorambidzwa. Even the devil akati kuna Jesu ukapfugama ukandinamata ndokupa zvese. The devil also is a giver. Tsvimbo yaMozisi naAroni padzakakandwa dzikaita nyoka nen'anga pavakakanda dzawo dzakava nyoka zvisati zvamedzana. Miracle nemagic same product. Saka sanditi ndinomuvha nemaresults aya akanyoka tunyoka. Maresults kaya. But imwe imagic, imwe imiracle. Hear me very well. Message yapiwa Samuel is not a good message to Eli. It's God's message. Ndopa unofana kutsvaga difference ye good message ne God's message. It's not a good message kuita wako kuti Mwari ati makatadza kurera mhuri yenyu saka vana venyu vachafa. It's not a good message, but it's God's message. Eli is mature. Ndokubva ati aiwa kana ari Mwari kuri kutonga kwake nemaonero ake zviri right. Ndiri ani ndingapikise Mwari. We need such people who can even accept correction no matter the higher possessions because they respect the word of God. Izvo zvichashatadza kumuva nenyaya iyoyi yekuti vadiki vari kuti toda kuenda nayo kure, vakuru vari kuti takabva nayo kure, saka kudhonzerana. Vada kuenda kure nevakabva kure, pane vasvika nevada kusimudza, saka kuzhuvana. Kuimprove hakusi kupanduka mani. Kuimprove hakusi kupanduka. I'm sure my time is gone, huh? Yeah, all set. Okay. Samuel ministered before the Lord. 1 Samuel chapter 3 verse 1.
Verse 7. But the word of the Lord was not revealed to him, yet was already ministering. Vakuru ukatangirwa nekupinda chechi usati wagamuchira Jesu unokuwadzwa. Nyaya yekunamata ndeyekutanga wava neukama naMwari wopinda muchechi. Hatiende kuchechi kunotsvaga Mwari. Saka uchiona Acts chapter 3, Peter akati kuchirema vari panze pechechi. Silver and gold I do not have, but such as I have in the name of Jesus. Kuti anga atoona Jesu vari panze pechechi. Vanga vasingaende kuchechi kunotsvaga Jesu, vaenda kuchechi nokuti vanaye. Nokuti icho chinombokupa kuwana chechi usati wagamuchira Jesu. Hauzivi kuti zviri spiritual. Mweya inotoziva. Saka yakatanga yakuwanisa chechi usati wawana Jesu. Nokuti inotoziva kwaasingawanikwe but kuri kuchechi. Unambondinzwa here. Ira nzokorona. Chakasarudza chechi usati wawana Jesu chii. Nokuti iye anotaura. Iye akava Mauri is the word. He tells you where to go. But iwe wakatanga watowana chechi yacho usati wawana Jesu. Ukati yeme mchagireko. Kwa ukaenda kwa asiri. But kunotaurwa zita rake. Paulo apinda pachechi yepa Athens. Zvanzi akatosvika pakanyorwa kunzi kuna Mwari asingazivikanwi. Iri chechi kwaya yatoimba mufundisi aripo chisiruzikanwa chi Mwari. But chechi iripo. Handizoti yainzi chii zita rechechi yacho pandoo zvanga zvakanyorwa mukati. Pamwe padhoo yanga yakatonyorwa kunzi Christ Church. Inogona kutogabata Jehovha vasingabate vese zvavo. Unotozonawa mukati kuti mazita vasikubata vese. Akoko mazita anodhisiva ka. Ani muno muZimbabwe kune nzvimbo inonzi Canaan. Kwaifiridzwa. Kune Egypt, Canaan, Jerusalem. Uri dangerous kugara kuCanaan. Egypt iri nani. Pandofunga pavaitora mazita vaifunza kuti pamuCanaan ndo uchine mukaka. Maiwe, kuCanaan kune tsotsika asina kumira musha. Munhu anobva kwaifiridzwa Canaan aise kutamba nayo. West Jerusalem. Akukadika. Those are just names. Sachona nyaya hombe haise kuti wakapiwa zita ripi pawakabhabhatidzwa. Nyaya hombe ndeyekuti unorarama uri muzita ripi pawakabhabhatidzwa. You must be in Christ. Kana vakakuchinja zita vakubhabhatidza vakakuti Paulo aifamba neshoko. Iwe una zvauri kufamba nazvo. Zvino unoti hasiri. People must get the word of God revealed to them, whether by knowledge, by experience, or by revelation. Are you gifted to teach revelation? Must teach. An experience must teach the young people to hear the voice of God like Bishop Eli. Bishop Eli havana revelation, but by experience. Mfana mamanyira ari kuita nekudanwa ndimwari. Zikanzi mwanangu, kana washedzwa this time usatombotsvaga man of God. He is God talking to you. You are now a man of God. Why? Because you are close to the ark. Ukararama uri mpuremari, he can talk to you. Mwari ngaati mutsire vafundisi vanenge Josefa. Josefa vakoma vauya kuzotenga chibage akavaziva akavadzorera mari yavo musaka. Ivo vakauya kuzotenga, but according to Joseph it was not for sale to them. Why? Nokuti ropa rake nerevakoma vauya nemari rakafanana. That's the mystery of the blood. Kuti kana wakatengwa neropa raJesu, it's not anything that is for sale to you in the kingdom of God. Unofanira kupota muchidzorerwa mari musaka. Manje anenge Josefa hapo yatombouya zvayo. Ndikudzore une shuwa. Wototi namatirawo atidzore. Ndikati avadzoro kandi kuvabatirira atidzore. Inda Josefa adzorera mari musaka achidzorera kuvanhu. Ari kuti inzwai. Although musiri kuziva kuti ndiana chibage, but anacho nokuti anokuziva. Ukama ndo wakabhadhara kwete mari yenyu. Ukava neukama hwaMwari, some issues are of the blood of Jesus. Shoko rikasava revealed to you. Nepa unodzvanyirirwa unofungidzira kuti uri kubatsirwa. Osa munhu akadzvanyirirwa kwenguva refu anopedzisira aakusaidhi kwemunhu anomudzvanyirira. It's biblical. Judges chapter 15. Varume vakaJudha vakatora ropu tunyowani vakanosunga Samson akabvunza muri kundisungirei. Zvikanzi hauzivi here kuti tiri pasi pevaFiristia, uri kuvaita sei? Ivo vekwaJudha varezerwa munhu naMwari kuti avabatsire, ndo vakatenga ropu nyowani dzekusunga mubatsiri.
They were now against Samson, the men of Judah. Munaka oppressed for a long time, he no longer believes in himself. Tidzokeka ku Africa, tidzokeka ku Zimbabwe, yona is the same. Takadzvanyirirwa nguva refu, zvekuti tadzvanyirirwa takarwa navo, tasununguka tati we are now open camp. Unozoona kuti vanhu vamwe chetevo vatakarowa nepfuti vari kuti dzokai futi. Why we believe in them? Africa does not believe in themselves. That's a dangerous thing. Sure. We don't trust ourselves anymore. You can oppress for a long time, you can sympathize with your oppressor. The power of the oppressor is in the mind of the oppressed. As long as it is bitter, they must come. That's the mind of the oppressed. It empowers the oppressor. Chinodzingiswa shiri kumunda kwe achitaure chimunhu chewaya chinovudai dzinga zvinhu mumunda ari kumba chamupa kusaenda kumunda kuzi my thinking ability is greater than of animal. Saka animal ndichaidzinga ndiri kumba kungoisa chimunhu chine heti chine ovhuro chodai dzinoswera dziri musaidhi memunda chiti mune munhu anomajaha mune munhu zvekuti pakazoenda tsotine munhu rinosvika kumhuka roti vakomana ndipei ma20 ndikubvisira unobvisa yeti kusati mabhadhara haisi problem imind achifambe munogona kutotyira mugotsi chaimo chaimo mukatoziva kuti achifambe ndaasi munhu munotopinda mumunda kuda kuti imwe bhato yatiinayo is the battle of mind. Pamwe panobvunza ndi satani haasi imi munoziva kuti satani haana kuva satani nokuti akapindwa nemweyo china pamwe usati kwaende madhimoni satani paakava satani kuda kuti kuva satani hakutomboda mweyo china kunongoda mafungiro. Bhabha rinoti wakafunga ndokubva atova satani kwete kuti akagara akufunga ngwari mafungiro ako unoita satani manje manje. Show my time is now. Oh, yeah. We can raise our hands. Father, we thank you for your word. Thank you for your grace and your favor. May your word be revealed to us by revelation, by experience, or by knowledge. Father, we pray, help us to hear you. Help us to walk according to your ways. Help us to be strengthened by the knowledge of the kingdom. Mwari makarangarira nyangwe na Samuel ari mudiki. Ukamutumira munhu unomudzidzisa kukunzwai. Baba titumirei vadzidzisi vanotitendera kutaurawo nemi. Titumirei vadzidzisi vanotitendera kukunzwai nekuita ukama nemi. Tigone kutaura nekuita basa renyu zvakafanira. Mazviita Mwari wenyasha muzita neropa raJesu. Amen. God bless you so much. We meet again tomorrow. Mangwana tiripo. Same time, same place. You can also